kutomboaina guys. Because hatina kana aini yacho saka unoona kubvira pandakatenga shoti rangu iri ona rakanzi Nike kuripfeka rikuita kunge rakadyiwa nemombe. Saka apa ndakutomboshandisa aini iyi. Ndaposa ndapisa shamari ratotsva wena. Guys, is this fair, guys? Is this fair? Iwe riri kuainika wena. Tikuaina nepani boys dzangu, hatina option. Because shoti richita kunge rakadyiwa nemombe hazvinyatsoita. So this is what we use to iron. Hey, zvinongodawo mudzimai. Zvoona kaNike kangu kamva kabva iwe. Shame. But so far ngoti ndasingazoti unoda moto wakaita sei. Rega ndidzime stove. Guys, ndakutodzima stove. Zvangu zvaita izvo. Iro. Don't worry guys. Don't worry guys. Kuna aripo bana. Can't even see the camera. Better. Okay. I'm now smart. Yeah. Hey, Nike yangu yabva mana, mukuionoira mana. But kamponi kabuda. But the first time I'm going to next time pandozoshanda ndiri perfect guys. Thank you so much guys. Ndo zvatinenge tichiita.